Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so hanzi makadii mukomanashi, ndauyawo pano neconfession yangu yandiinayo. Inini ndiri murume ane makore 35 years ekuberekwa. Zvakaitika mukomanashi ndezvekudai, ndakauya kuno kujoni. Pandakauya kujoni for the first time mainge muri mugore ra2008. Then ndakati ndauya kuno ndipo pandakabva ndatanga kushanda basa. Ndainge ndichishanda basa rechisecurity ndichishandira umwe murungu. Saka murungu uyu ainge aine security company yake, but ainge asingabhadhari mari yakawanda. But munongoziva kuti murungu kunyangwe achikupa mari shoma, but still shoma iyoyo inenge ichiuya, yainge ichibuda zvayo mari yacho. I cannot complain. I can say that it was far much better kuti waizongonetsekana kumabudgets but uchiziva kuti mari iri kubuda. So zvakazoitika ndezvekuti ndakabva ndazobviswa uko kwandainge ndichishandira, nekuti pose ipapo kubva zvandainge ndakatanga kumushandira murungu uyu ndainge ndichishandira mutown. Then akabva azondiudza kuti ainge awana rimwe post iri rainge rakabudira kuri kumaprazi. Ndakabva ndazoiswa kumaprazi kuya uko kwandainge ndichishanda sagadi paprazi ipapo. Then ndipo pakabva pazouya umwe murume uyu akauya nevashandi vake. Murume uyu ainge achibva kuZim uye zvekare ainge aine kambani yake yeconstruction company, nekuti paprazi ipapo vainge vachisa mashed varume ava. Saka akabva azotanga kutaura neni achindibvunza kuti ndainge ndichimbopiwa mariko pamwedzi nemurungu wangu. Ndakabva ndazomuudza kuti ndainge ndichipiwa mari. Iye akabva ati kwandiri, shuwa ungauya kujoni kuti unge uchiuya kuzoshandira kamari kashoma kudaro, uya zvako unge uchindishandira. Ndokubva ndazobvuma paya kuti ndinge ndichizomushandira murungu ndopandakabva ndazobvuma kuti ndinge ndichizomushandira murume uyu. Ndakabva ndazotanga kugara kulocation. This was after anditsvakira pekugara. Mazuva andakatanga kumushandira murume uyu zvose zvainge zviri right, asi nekufamba kwenguva akabva azotanga kundinyima mari. Paakatanga kundinyima mari chaipo, this was after ndaroora. Saka ndakatongosanganawo neumwe musikana uyu ainge atori padesperation, ainge achiti ainge atiza murume wake, but ainge akanaka sei. Ndokubva tawirirana paya. So kubvawo mundara uyu paakazozviziva kuti ndainge ndava nemunhu wangu wandainge ndofambidzana naye, mundara uyu akabva aragedza kurwadziwa nazvo, especially pandakazopawo maintroductions ndichiti ndiri kupawo mukoma wangu maintroductions ndisingatozivi kuti munhu wandainge ndichitopa maintroductions iye ainge atoripo pakutochiva mudzimai wangu. So akabva azondiudza kuti ainge achida kuti mudzimai wangu tinge tichizoshanda naye like patinenge tapedza paya, then iye mudzimai wangu nevamwewo vakadzi ndo vaizoita zvekuklina mawindo nekuzosarawo vachingoklina paya, eni kusatoziva kutoti ainge atochiva mukadzi wangu. Ndakabva ndazosungisiwa sezvo mukadzi uyu ainge opfimbwa nabhosi vangu achipiwa mari achiita sei. Mumba ainge asisina kana discipline, ainge ava kungogara akatsamwa 24/7. Zvino mukomanachi ndakabva ndazonetsana naye one day. This was ndamuona achitaura naboss pafoni. Ndikabva ndamubvunza kuti ko uri kutaura nani? Ndokubva andinyepera. Saka mukuzononetsana paya tichibvutidzana foni ndo pandakabva ndazomurova mbama ndokubva abuda paya. So ndakangoti zvimwe kuda munhu amboenda kunoita cool down, izvo munhu ainge atoenda kunoripota kuna boss vakabva vamupfuurira kuti sungisa munhu. Ndakabva ndazosungiswa nemukadzi. So mukomanashi mushure mekunge anyengerwa kuti ange achindisungisa, yainge iri plani yavo yekuti vange vachisara vachidanana. Ndakasungwa mukoma ndikabva ndagara mujeri because boss vangu vakazotoita zvekutoudza umwe mupurisa kuti munhu uyu anofanira kutoti anga achitombogara mujeri. Ndakagaramo mujeri for nearly 3 months ndingorimo, then ndichinoburitswa ndokubva ndadhipotewa same time. Ndakazoti ndava kumba ndipo pandakatanga kufunga zvinhu zvangu zvandainge ndakasiya kujoni. Ndainge ndiine maradios angu manyowana, ndainge ndakatenga maspika nemimwe midziyo
yandainge ndakasiya kuJoni, ndipo pandakabatwa nemweya wekuti zvainge zviri nani kuti mukadzi uyu sezvo iye ainge akandiitira utsinye ndinge ndichimugadzira mukadzi uya ange achindipa zvinhu zvangu. So mukuzonomugadzira mukadzi uyu kudaro ndipo pandakabva ndazonotaura nevamwe gogo mushure mekunge ndarifewa kwavari gogo ava nevamwe madzimai vainge vachindibatsira. Saka gogo ava vakabva vazotaura neni, vakabva vazondivheneka. Mushure mekunge vandivheneka, gogo vaya vakabva vazondiudza kuti pandiri painge paine shavi rehuvhimi rainge richida kugadzirwa. Ndakabva ndafara paya nekuti vakabva vati shavi iri rehuvhimi rinounza zvekare mari. Takabva tatanga kuita matare acho, asi chakandinetsa manje inini mukukura kwangu ndaiziva kuti kana paine zvinhu zvinenge zvichida kugadzirwa pauri, at least unenge uchifanira kuti unge uchizivisa hama dzako. Ndakabva ndataura navo gogo vaya ndikabva ndati, nhai gogo, hongu ndiri kubvuma nezvose izvo zvamuri kutaura, but hapafaniri kuti pange pachizova here nehama dzangu, nekuti ndo zvandinoziva kuti hakuna chivanhu chekuti unochigadzirisa uri wega hama dzako dzisipo. Gogo vaya vakabva vati kwete, zvainge zvichitomborina kana problem, ivo ndivo vainge vachazova mumiririri wangu. Vakabva vanditi zvekare sometimes chinoitika ndechekuti paya pakuda kunozama kunogadzira chivanhu chinenge chiri pauri, zvimwe zvinozoitika ndezvekuti hanzi kana ukaudza vehukama vaya vanokwanisa kuzokunzwira godo, zvinhu zvako zvobva zvatadza kufamba nenzira yakanaka. Ndakabva ndati zvakanaka igogo, saka imimi chindigadzirirai zvinhu zvangu. Vakabva vandiudza mari yavainge vachida. Fortunate enough ndainge ndiine kamari kangu kaya kandainge ndakabva nako kuJoni, ndokubva tatanga kuita zvinhu zvacho. Asi tisati tagadzira vakabva vati pamwoyo pangu painge paine bundu rainge riripo, saka vainge vachida kuti vatange vambondibatsira. Apa vachiti bundu vainge vachireva kuti nyaya iya yemukadzi uya wandainge ndakasiya kuJoni, zvose zvaainge akandiita ndo zvainge zvichikonzeresa kuti ndisakwanisa kuzochenurwa mumatare. Saka vakanditi mukadzi uyu tainge tichifanira kuti tinge tichimboshanda naye, but ndakazobhadhara futi extra money. Ndakabhadhara mari yekuti mukadzi wekuJoni wandainge ndakasiya ange achigadzirwa. Saka mukunomugadzira akabva azotanga kutevererwa nejambwa nemunyama, uye chose zvekuti chose chaanobata chisambofa chakaendeka. Tapedza matare iwawo ndakabva ndanzi ndaifanira kunogezwa kumadziva. Takaenda kuya, asi takati tapedza, gogo vaya vakabva vanditi shavi renyu iri rehuvhimi ndaona razokutambudzai mangwana, komadii mangoti shavi iri tinge tichingorirasa, nekuti ndiri kuona kuti tichakutambudzai zvisingaite tinge tichingorisiya kunoku kumadziva. Saka vakabva vandipa chuma icho chavakandipa vakanditi ndinge ndichizvisunga muchiuno mangu. Ndakabva ndaita saizvozvo. Then vakabva vanditi ndinofanira kuti ndinge ndichirasa chuma chechiya mumadziva. Ndokubva ndaita saizvozvo. Ndakati ndarasa chuma chiya mudziva, ndakanzwa ana yangu ichirova, asi handina hangu kuzvitora very serious. Kana ivo gogo ava pandainge ndichida kuvaudza kuti zvinhu zvataita izvi zviri right here, because hana yangu iri kurova. Ndakangonzwa ndichingozvinzwira nungo, ndikati no, let me not tell her. Handina kana kuzombozvitaura kusvika pari zvino. Zvino mukomana gogo vaya vakati vaona kuti ndainge ndarasa chuma chiya mudziva, vakabva vatanga kunditenderedza. Vachinditenderedza kudaro vainge vakabata hari iyi yainge iine mukaka wacho wainge wakazanganiswa nezviyo. Vakabva vatanga kunwa mukaka uya wainge wakazanganiswa nezviyo. Ininiwo handina kuziva kuti ndainge ndatotorerwa chipo changu. Ndabva ipapo ndipo pandakazofunga kunoona vamwe vatete vangu. Saka ndakati ndichifamba, since ndainge ndisina mari, ndakatoita zvekutofamba netsoka chaidzo. Ndakazosvika kuma areas kwavo. Pandakasvikako kwainge kuri kuma 7 PM. Asi mukoma ndakabva ndazosangana neumwe mukadzi uyu wandakasangana naye ndichifamba kudaro ainge ari mutsvuku zvekuti ndakatozvibvunza kuti ko mukadzi uyu why is it ari mutsvuku kudai kuita kunge murungu. Ndikati mukadzi uyu unorati haasi kutya here kuti ari kufamba ari ega kudai, because pakanzvimbo pacho pandakasangana naye kwainge nekuti kukanzvimbo kwacho kwandakasangana naye mainge muri
nekuti kukanzvimbo kwandakasangana naye mainge muri mukachisango. Ndokubva ndatanga kutaura naye, iye ainge achienda in the opposite direction. Saka ndakati ndataura naye ndakatoti ya, saka kuconvinsa munhu ndinogona, because ainge ati she was hurrying kuti ange achienda kunosangana nemurume wake. Ndikabva ndamupfimba paya, ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichitoda nezvake ipapo tikabva tatotaurirana. Ndikamuudza kuti ini ndainge ndatofunga kuti ndinge ndichitoita zvekutomukecha, aifanira kuti ange achindiudza mari iyo yaainge achida. Zvadaro mukomana Shi ndakabva ndataurirana naye mukadzi uya ndokubva azobvuma, zvekutoti ndakabva ndatozvibhiga kuti ya, ndagona kuconvinsa munhu. Iye akabva azoti taifanira kuti tinge tichienda kumba kwavo, then tongonoita zvinhu zvedu nekukasika murume wake asati adzoka. Takafamba paya mukoma, ndichitomubata tichiita sei, then ndakazongokaruka ndatoona kutoti tainge tatosvika pamba pake. Ndokubva tapinda pamba pake. Sezvo ndainge ndava nenguva ndisingazivi mukadzi, ndakatomuudza kutoti ndainge ndichitoda zveipapo. So tiri mumba make takabva tatoita bonde redu pasina kana kushandisirana dziviriro, because iye akabva ati ko iwe une dziviriro here? Inini ndikati handina. Ndikabva ndatimbira tinge tichienda kumashopu, akati no, too late, unokwanisa kuzoonekwa nevanhu, because at least zvatapinda pano hakuna kana umwe zvake ambotiona. So takazoti mukomana Shi taita bonde redu rekutanga paya, ndokubva tatotanga kutonakidzana tichitotaura nyaya, but zvimwe zvaainge achitaura ndainge ndisingambonyatsokuzvinzwisisa. Aiti akataura zvaataura, then ndaibva ndatanga kufunga kuti but munhu uyu ari kuzama kuda kuti kudii. Ndichiri kufunga kudaro ndaibva ndangoita sekunge munhu adzimaidzwa, ndototanga kutotsvorwa paya, wabva atoya pamusoro pangu. Zvino mukomana Shi takazoti tava kuda kuita imwe round, then ndobva ndakabva ndaona kuti mukadzi uyu ainge ava nebesu. Zvakaitika ipapo ndezvekuti iye akabva azouya, ndokubva azokwira pamusoro pangu. Tainge tisati tatanga kuita bonde ipapo, takati tiri busy tichitsvodana tichiita sei. Saka ndakabva ndazonodongorera, ndichinodongorera kudaro ndainge ndichida kuti ndinge ndichimboonawo kuti ainge akaumbwa sei. Saka mukuzonodongorera kudai ndichida kunoona kumagadziko kwake uku, ndopa ndakabva ndaona kuti ainge atoshanduka, ainge atova nebesu rehove. Ndakati ndaona kuti ndo zvainge zvaitika izvozvo, ndakabva ndati kwaari, naiwe ko zvauri njuzuka iwe. Ndakavhunduka paya, but ndakabva ndanzwa weak semunhu ainge atova nemazuva asingambodyi, zvekuti ndainge ndichinzwa muviri wangu wose uchiita kupisa like munhu abatwa neBP. Iye akabva ati ndiri njuzu, ko zvine basa rei, ndakuda. Ndokubva tatanga kuita bonde paya, asi achizonoita bonde neni pasecond round mukoma, hakusi kunzi ndainge ndichida kuita bonde naye, but zvainge zvoitika kwandiri ndezvekuti ndainge ndava kuita sekunge munhu adhakwa, uye zvekare ndainge ndava very slow, uye ndichiona zvinhu zvose zvichiitika in slow motion. Ndainge ndichida kuramba, asi akandidzimaidza, ndikatotadza kana kuita sei. Ndokubva aita bonde neni, akaita bonde neni kwenguva refu. Akazoti apedza paya akabva ati chuya tinge tichirara murume wangu. Akangoti ati chuya tinge tichirara murume wangu, ndakamuona mukadzi uyu, ndichimuona kudaro akabva atanga kuita sekunge ainge achinyungudika, kudzamara azova like chimumvuri. Akati azoita chimumvuri kudaro, ndokubva azongotorwa nemhepo zvishoma nezvishoma, ndokubva azoenda. Mukomana Shi ndakabva ndabatwa nehope kudaro, ndakati ndazomuka, ndikamuka ainge ava makuseni, ndainge ndava kupindwa nechando. Ndikati kuwaiziti ndiri kupindwa nechando, kuita sekunge munhu akarara panze. Mukomana Shi zveshuwa ndainge ndakarara panze. Pandakamuka ndakabva ndaona kuti ndainge ndakatorara zvangu pamusoro, not pebed sezvandainge ndichifungidzira, but ndainge ndakatorara pamusoro peruware. Ndakamuka ndokubva ndaenda kumba kwavatete, but handina kana wandakaudza nezvayo nyaya iyi. Ndakati ndava kunoku kuJoni, ndokubva ndazotanga kurwara. Ndakarwara very seriously, kuita sekunge munhu ainge abatwa neHIV, asi kuenda kuchipatara hapana kana chainge chichimbobatwa. Then ndakazotorota ndichidyiwa sikarudzi yangu nemasvosve. Mukomana Shi pandakarota ndichidyiwa sikarudzi yangu nemasvosve, ndichinomuka kudai mukomana Shi, zvinhu zvandakaona zvakandivhundutsa zvikandityisa. The first day
Pandakamuka after ndarota opedza ityisa kudaro, umwe musi ndikabva ndazoona kuti sikarudzi yangu yainge yadyika dyika, but ichinodyika dyika kudaro yainge isina kudyika like sikarudzi yose. Iyo yainge yakangodyika uko kumusoro kwayo, but yainge yakangodyika ganda repamusoro pechimusoro chacho, kuchikanda kwayo uku ndokwainge kwakarumwa rumwa kwakadyika. But chakandinetsa ndechekuti kwakadyika kudaro kwainge kusitomborina kana ropa rainge richimbobuda. It was as if my skin was just falling off, ende zvainge zvisingamborwadzi zvachose. Ndaita sekunge munhu ari kutsemukira paya kana kuri kunzi ndichida kunorasa mvura pakuzonovhura chikanda chiya chaibva chatotsemukira chototsemukira chobva chatodonha. Mazuva ekutanga ndakati iyi yainge iri sick, nekuti kubvawo zvandainge ndakabva kumusha ndichizodzoka kuJoni ndainge ndakazomboendawo ndikabva ndazombonotenga umwe mukadzi wandainge ndichiziva kuti ainge ari wekumusha achiitawo zvekutengesa muviri wake, ndichida kungodzosa angu pfungwa. But mukoma ndakati but isiki yakaita sei inoita kuti munhu skini yako inge ichitatamuka kudai, kubvaruka bvaruka kuita kumwauka mwauka kudai. Ndakamboshingirira mukoma, ndikabva ndatoona kutoti zvaitoramba zvichienderera mberi. Ndopandakabva ndazoenda paChris Hani Hospital. Ndakati ndaenda kuya mukoma ndichinorondedzera nyaya yangu, but handina kuvaudza nezvenjuzu. Kana nesi akatanga kunditarira akatoshamisika, akabva atodana mamwe manesi akati, imi uyai munge muchiona zviri pano. Vamwe vaya vakabva vauya ndokubva vatanga kundipenengura mukoma, asi vakashamisika nazvo. Kudzamara ndichizoendeswa kumadoctors, ndakati ndaendeswa kumadoctor ndokubva ndazonzi yainge iri infection, and infection iyi yaikwanisa kuzotondiuraya. Ndakabva ndazoitwa an operation, saka sikarudzi yangu yakabva yazobviswa mukoma. Kusvika pari zvino handitomborina kana sikarudzi. Upenyu hwangu hwandinorarama hwakabva hwatoshanduka kubva ipapo. Ndine paipi iri ndo rinopota richinochinjwa. Ndinofanira kuti ndinge ndichiramba ndichienda kuchipatara ndichinochinjwa paipi iroro. Handichina kana zororo, uye zvekare kunyenga zvangu pamafoni ndinonyenga, but I make sure kuti vakadzi vandinenge ndichidanana navo pamafoni zvinongogumirawo pamafoni ipapo, nekuti vanhu havatozvizivi kuti handitomborina. Kana ndikaona musikana kana kuti mukadzi wandinenge ndodanana naye ava kunditi uri kufanira kuti unge uchimbondirakidzawo, but ndinobva ndatoona kuti zvinenge zviri nani kuti munhu iyeye ndinge ndichimubloga. Handichina anondida nekuda kwekondisheni yangu. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakarara nenjuzu, sikarudzi yangu ikatanga kuora. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section.